atibatike zvechopu gore rineri muchanakirwa ende pachanakidza zveshuwa right. ndadzoka manje sekupromisa kwandakazviita ndakati aiwa pane something zvichaitika pamazuva iwayo atakungopinda. So iko zvinezvi tasangana nemusi uya day remanga makamirira 17 August ende rinova zuva rekuti President Emerson Mnangagwa vari kunoita hand over, vakwakudzorera masimba. Tingoti muchidimbu havasisiri SADC chairman. Saka zvavasisiri kudaro pane zvinhu zvakawanda zvakanga zvatanga kutoitika ipapapa pavanga vatongonangana nekuno sarenda man masimba ekuSADC chairman ikokoko. Saka kuda kuti munhu anogona kungodzoka futi nekuZimbabwe kwacho akunzi chisiyai basa. So pane zvimwe zvinhu zvinoda kuanalyzwa zvekuti tiratidzane, muonesane, mubva maziva kuti chii chiri kutora nzvimbo panapa. Ndauya ndine nyaya yemuchinda uya vanhu vaiti ari pamadrugs ari pachichi zvaari kuita zvekupenga kuita sei, ende inini ndakangoti aregedza tingodzikama timbosiya vanhu vachirwa narrative yakadaro, but munoziva kuti kana tichinge tauya takadai so tinenge takuziva kuti vanhu ngavachionera zvimwe zvinhu. Pane masimilarities akawanda andoda kuti muongorore panapa, pane maphotos iwaya mukatasotarisa mufesi uyu paanga ari. This is the same venue pairoverwa press namdara Geza according to that curtain amuri kuona, and the only different iri apapa inyaya yekamera yakashandiswa chete. Ndo musiyano chete wandiri kuona uri kuitika ipapapa kuti mumwe akashuta airwa mashootings ake nekamera iri pamusoro mbijana, umwe airwa nekamera iri pasi mbijana. Oro vanogona kuti vakashandisa same camera but ndo vavachinja masettings but mabudiro chete ndo angosiyana. But if you look at that curtain unyatsotarisa zvinhu zviri ipapa unyatsoona kuti nzvimbo imwe chete, lightning the way yange yakatorwa pipe lighting yacho ingori the same as well. Mubvunzo wobva wati chii chiri kunyatsotora nzvimbo. Ndiri kuona kunga second signal yatosendwa ndo zviri ngoreva panapa kuti chigadzirirai manga makotsira. Ndosaka mukuona kuti muchinda iye azvinombomutorera nguva pakangotanga kungotaura akabva angonobatwa kawani kunzi right uya kuno toda kugadzisa nyaya dzemusha, toda kuti aingohuma nachingotaura madimikira. Saka zviri ngoreva ndezvongoti mudhara Geza apadhuze kudzoka neanother signal achitaura kuti right iko zvinezvi ngatichidai so takuda kunodai so gadzirai, get ready anytime is tea time because it's about to happen. I know zvinhu izvi kana takutotaura kudai so unototarisa wega utoona kuti something is about to happen. That young man anga akuda kubuda neimwe engo achitaura zvake it was too short. Saka kutorwa kwakatoita ipapapa iskirira yare kunzi ngatirove ibhoki kuti tuone muridzi wabhoki. That's the issue chete. Hapana kana imwe yakanyanya yakaitika ingoti aiwa kuti tuone kuti muridzi wabhoki ndiani ngatingorova ibhoki wacho. Ndo strategy vanoshanda nayo. Ndosaka muona kuti why is it panepa akangobuda akupa mas charges hobo akawanda unzi ayo wakazodai so ukatadza ichi ukazodai so zvinhu hobo zvakatanga kutaurike pamukada unyazotarisisa. Saka kuti ari pama 1 mukoma nei izveso kumutora kudai kunotonoteera kana kwaari zveso nyaya iyoyo ari ngachitoitsvira angachitoibvunzwa kuti ko apa takawana muri panhu pakafanana kapo ari kupiko uyu. Because you according to iye mudhara Geza ukanyatsotarisisa ukanoteerera nyaya dzake dzaitaura madhezi esaya aitotaura kuti zvoni inini vanhu ava vanonyatsoziva pandiri chapichapi ndo zvaaitaura mudhara but vanotya. That was the issue. Azayo pandiri vanotopaziva but kuvhunduka vanhu vatanga kutaura zvakasiyana vakati aiwa anga ari komutare akazodai so akazombosvikirwa ari pabhesi ipapo nobva atiza zvakawanda zvinotaurwa hazviperi. Zvinotaurwa ndo zvinhu zvisingaperi zvakangowanda. Asi tingoti nguva yasvika apa papesa apa pakaita kuti amboita ambouya achimbodedzera toda kudai so tozodai akazonotisa chimwe chinhu kuti aiwa man munhu kana achinge ari SADC chairman hapana zvamunokwanisa kumuita zvekumhanya stereke because dzimwe nyika dzese dzine dzakatarisa kadzoti aiwa kuone zvakutwa mukuru wedu chairman wedu dzimwe nyika dzese zoita se dzobva dzapindira ende nyika idzi dzobva dzinopindira itonyaya yekutoti aipedzeke zvekumhanya. Saka tikungotaura kuti panapa kana zvatodai so zvatoipa. Mubvunzo uri kumaZimbabweans I know kuti ndeupi kuti pada kuitwa chii. Is it another coup here kuya pana kuti pachangoshandiswa chimonya changonzi chibva ipapo here kana kuti chii chida kunyatsoitika because izvezvi so vanhu vakutodedzera kuti hakuna 2028 election ichaitwa. Ndo imwe nyaya iri kunyatsotemesa vanhu musoro. Ndosaka mukuona kuti pakutanga kuitika zvinhu zvakawanda kunzi aiwa saka kana kusina 2028 ichaitwa ngatingomirira because in 2027 they are supposed to vaende ku Congress yekuti vanosarudza leader wao. Ndosaka mukaona kuti pakatanga kumhanya pakupinda vamwe pakupinzwa mwana wakaita sana Tagwirei muCentral Committee inova iyo the highest decision making body yavo ikoko.
yekuzambia. Saka pakupisa, to be very honest with you, amene tichapera sei ndo nyaya dziripo mbedzese. Saka ndikuona kuti vanhu vakawanda manga muri kuita kuvhiringika kutoita sei aiwa ndo nyaya yacho signal yatopo padhuze. But ndine zvakawanda zvekukupai, ndine zvakawanda zvekusiyira. Ndinoda kungoti tingogumira pakutaura nyaya iyoyo chete. Ndine something chandinoda kukuisirai kuti munzwisise muone kwakananga nyaya yacho kuti chii chiri kunyatsoitika. But before I do that, ndinongogara ndangozivisa vanhu vese vari muSouth Africa kuti kana uchida kuvhurwa kana uda kuregisterwa company ubva kuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, bata ONO education research ndiye wani munhu arigona kukuitira izvinhu izvozvo uri kwauri ikoko. chaunokwanisa kungoita chete iwe kutora nhamba dzake wobva wamubata straight number. Hautombo need kukwira kombi kuita sei uchienda ikoko kwaari. Iye anongokuitira ari kwaari ikoko. Chibasa chakachimaster anochigona. Munozoti ndisimbise zvinhu zvakafa. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Garai mamubata mutaure naye izveso. Now the world needs to know this. Vanhu vese vari kuda kudzingwa, vari kuda kufaiwa, you going to see if this thing is going to even spill kuma structures eparty eZANU-PF. Munhu wese ari kuonekwa sekunge asisiri a key player or a necessary player in the Mnangagwa faction. Ari kunzi murukazi, ari kufungidzirwa kunzi uyu loyalty yake is now compromised, anenge akuside kwaChiwenga. I'm talking about even people like Vanana Chris Mutsvangwa exposing the rot inoda kuitwa by trying to sneak in people like Tagwire Central Committee. Comrade Chris Mutsvangwa has been against things like that and speaking against such. So you find the chances are high that those people might be targeted. And many others that I have not mentioned, varima party structures. But panongotsvagwa a reason yonge it's some form of a genuine clean up, but aiwa. Kana iri nawe unzi munhu ari kudzingirwa corruption, munhu anofanira kutotanga kutoresigna ndi Mnangagwa wacho. Handimuzwa zvandiri. So you find kuti vanhu vari kuonekwa unzi vanhu ava vanenge vari kusaidi kwaGeneral Chiwenga, vanhu ivo vari kuda kudzingwa mupati. Either uchadzingwa kana kuti uchangobviswa pachigaro chako wongoita card carrying member kugovernment wobviswa wongosara uri kupati ungori card carrying member. And you see, that is why most people vane mufungo yokuti tinenge tanonokerwa pari kudiwa plan. People are very right. People are justified. Because my persecutions are kuitwa, they are ever increasing by the day. And kuramba kuitwa kokuti vanhu vari kuramba vachitemwa every day. It's a disadvantage in a way because people will be scared to speak out. People will be scared to speak out because munhu anotaura kuti wamanaka kana ndine tumabusiness twangu ndichatanga uri zero. Handicharoi graft nangu sezvandanga ndichiita zviri normal, ndichatanga urwiswa nekuitwa sei company yauvhara, mhuri yaufa nenzara. You see, it's not everyone who is a risk taker. So there has to be a signal that must come as soon as possible to save the situation. Because it's becoming suicidal to speak against the regime. And all corrupt zvigananda. Nezvese zvavari kuita. Because munhu unenge usiri safe. So people are justified when they are saying plan iri kudiwa, signal iri kudiwa. And people have been waiting for a signal for too long. Saka ziyai kuti mukanzwa kunzi ndingadzingwa basa, ndingaitwa zvakati, haisi nyaya yekuti ane chaakanganisa kana kuita sei. Inhawe yekuti vanenge vachifila kuti munhu uyu anenge compromised, tinenge tisisiri pamwe chete naye, saka tinoda kumudzinga ungotsvagirwa kareason. Maingozviona vanhu zvichiitwa, ana mai mujuru pavangofiliwa kunzi hatichavadi, vangotsvagirwa mhosva vakanzi tavadzinga basa. And you see, saka musashamisike, ziyai kuti vanhu ava matsotsi, havashayika language kekushandisa kekupusisa vanhu vachiita kuti vamwe vanhu vasafe. Kana zveshuwa wachida kudhila nezvecorruption, Wigine ngaasungwe, Tungwarara ngaasungwe. Asi hatitarisiri kuti vanhu vese vasungwe naMnangagwa. Mnangagwa must just resign. If he resigns, popinda umwe ofambisa basa. Simple.